Right, mastreets social media manoswera nchiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Hey, ai chandauya nacho chine disappoint handiti but chingari chiri chii chinokonzeresa kuti munhu kana kuti muuto asvike panguva yakadai handiti chinova chinhu chinonyadzisa chandinoda kukuzivisa iwa zukuru. Asi chekutanga kana uri mnyowani usati wasubscribe paSaint TV aiwa kana uchiripo kuti usubscribe turn on your notification bell so that every time we upload a video, every time patinowinza nyaya chipisa, you will be notified. Ndichitoti zviri kudi kwese kwamuri vazukuru vasekuru Saint pano pa number 1 YouTube channel penyu pamunofarira. Vazukuru, nyaya ndauya nayo inyaya yemusoja uyo ari kupomerwa anditi ari kupomerwa chero ake abatwa red handed asi until mutemo wati paramosva iyi asi but ari kunzi it is alleged that musoja uyu abatwa achiba grocery rinosvigona kusvika iro 70,000 KuBon Marche iyo yekuchisipiti muguta guru guta reHarare anditi chinova chinhu chinonyadzisa vazukuru, chinhu chinoshungurudza especially pakuti mutu asvike pakuita chinhu chakadai. Inzara iyi kutoba grocery vazukuru inzara ndozvazvinoreva anditi zvinoreva here kuti pane pasiri kunyatsofamba zvakanaka kana kuti mari anotambira zvingangodaro here isiri kukwana kuti ange ari anotenga grocery anditi ameno ndimuchatizivisa isu hatizive masalaries emacivil servants, vamwe hatisi macivil servants anditi isu tinongwavha nyaya yemastreets so zvemasalari hatitozviziva ane tinorarama nehwaku mukwakwa asi moto ari kunzi atosungwa mushure mekunge abatwa aba grocery re70,000. ameno munozviona sei vazukuru, hachisi chinhu chinonyadzisa here especially kunyika yedu yeZimbabwe kuti vanhu vemutemo, vanhu vanochengetedza nyika vange vakusvika pakudai pakuita chinhu chakadai. Imi chiuya titaure kucomment section kuti munofunge nezvenyaya iyi iri kupomerwa musoja weZimbabwe. Vazukuru kuseka hangu nhamo serugara kuseka nhamo serugara vazukuru, ndotoseka zvinhu zvisingasekese. Iyi nyaya haisekese asi ndodii vazukuru. Pabasa pangu ndinotenderwa kunge ndinoshanda ndichifara kutoda kuti neniwo ndisaite stress nedepression vazukuru rinozondituma kuti ndinge ndinoendawo kunoba. So from Uncle Saint, the only Zim Uncle ngataura no comment section kuti munofunge nezvenyaya iyi. Tichiti much love.